because the Lord had closed her womb. Murume wacho ndokubva atanga kuda munhu asiri kubereka to a level yekuti aimupa a double portion kuchechi. Zvichireva kuti kuna Penina aimudawo hake, but rudo rwakadzama rwaiva towards the one ari barren. Chada kundimise pamusoro perudo rwaMwari. Pano pane munhu aifanirwa kunyorwa neBhaibheri kunzi uyu aive vana Penina uye murume wake amuda. Bhaibheri rati haana asina mwana asi aidiwa. So pane kudiwa kwandinoda ndishumire panapa. Munhu zvaita kuti adiwe is a revelation iri beyond zviri natural. Nokuti zviri natural zviri kuoneka zvinoita kuti asadiwe arambwe. Kana muri pabarika hazvinetse, hazvidi kufambirwa kuti ndiani ane problem, nokuti kana mukadzi tu mumwe mukadzi achiita vana zvapachena kuti mumwe mukadzi ndiye asingabereke murume wenyu anobereka. So barika raka expose hana kuti ndiye ane problem. So problem ya expose ichizikanwa hazvina kuchinja mind yemurume. Zvanzi aimuda zvakanyanya zvekuti vakaenda kuchechi aimupa a double portion. Ko isei anyanyodiwa zvinoita kuti adiwe zvacho zvisipo. Rudo rwaMwari rwakamira sekudai. Hakude nokuti pane chaari kuona chiri right. Nokuti chikatariswa izvezvi chinonzi chiri right chauri kuitira Mwari hapana. But chinoita kuti akude, it's a revelation iyi beyond zviri zvinooneka naturally. Indava murume anonzi Elkanah agona kuda mukadzi asiri kubereka, yet anobereka ainaye. Adiri kuswera aina Penina, anoswererei naHana asingabereke uye achimupa a double portion. This man is standing like Christ prophetically. Ari kuziva kuti although apa paine challenge, but the plan of God is still inside. Uri kuona kuti bhuku rataverenga iro rine nyayo iyi rinonzi the book of Samuel. Hana Penina nyangwe aiva nevana, hakuna akatenderwa kunzi mwana wake, hakuna mwana wake akazikanwa. Nebhuku racho rinonzi bhuku raSamueri. Samueri ndiye ana amai vasiri kubereka, anoberekwa time. But vakasika kubereka vanowanikwa munyaya dzemunhu asiri kubereka. Alright. Kureva kuti murume anonzi Elkanah ane chinhu chaari kuona chiri beyond natural sight. Unoziva kuti munhu akada kuinvesta mari mubusiness anotanga aongorora zviri kuitwa nebusiness racho uye riri kuraniwa nani. Akaona rakarongeka rine profit anofara kuisa mari yake. But akanzwa kuti pakatonyura vanhu haise mari. Indava murume uyu ari kuda kupa a double uye nerudo rwakanyanya kumunhu asiri kubereka, achitadza kuzviitira kune munhu akabereka kudhara ane vana varipo. There is something chiri beyond natural sight chiri kuoneka. Ichocho ndo chakavanzirwa munhu naMwari. Saka uchiona kuti kune vanhu vekuti vakazosimuka unodemba kuti but ndaimuziva mani. Ameni sei ndaingomuignore, ndaimuziva aitogara kuraini kwedu but ndaishaya. Kune zvakavanzwa zvinoonekwa nemeso emweya bedzi. I always give people this example. Kuti president vari kuchikoro vaitowawo mukomana aitopfimba wasikana. Kune vasikana vaitorambawo. Zvekuti musikana izvezvi vagogo akaudza vazukuru vake kuti ndakatomujamuka, vazukuru vanenge vachapopota uma kuti ndamune mhepo so. But zvisiri kuzikanwa nevazukuru ndezvekuti haana kunge ari president kuchikoro. He was simply a student. But mune changa chakavigwa maari chaigona kuita kuti vamwe vanhu vasachione vamusiye. Unoziva kuti mvura yepamara inoita zvinhu tu, inovava uye inotapira. But zvinodhipenda nekuti auya ipapo ndiani. Vamwe vakatoisira kuvava ikoko. But Israel payakauya yakatanga kunwa, vakanzwa yavava vakataura naMwari wavo, yakatanga kutapira. Zvoreva kuti zvimwe zvinhu zviri kuvava nhasi hazvivave zviri kuvavira iwewe nhasi. Nokuti vamwe vanhu vakazopinda mazviri vachakuudza kutapira kwazvo. Munamato wangu newako masikatano ndokuti tive nemeso emweya tigone kuinvesta pasingainvestwe nemunhu ari carnal, panoinvestwa nevanhu vari spiritual. Nokuti kana Elkanah achinzi ari kunyanyoda mukadzi wake Hana, iye Hana wacho asina mwana,
achitadza kunyanyoda Penina nevana kuti pane zvemweyo zvaari kuona zvipi. Ari kuona kuti uyu nyange asina mwana nhasi, but achabereka one of the mighty men who be mightily used by God. Achabereka a great man like Samuel. Uyu ane vana 6 but hakuna mwana wake achaita chinhu, hakuna mwana achazikanwa. Afanobereka hake but abereka zvisina impact. So Elkanah prophetically ari kuinvesta mu business rakabroka. Okay, Ruth and Naomi. Vana vakafamba vari vatatu, Ruth, Naomi na Opa. Naomi akaparidza vhangeri rekuti dzokerai kumadzibaba enyu, nokuti handigoni kukuberekerai murume angakurorei. Ichocho ndo chinonzi chokwadi kana uchinzwa nenzeve. But chakapa Ruth kutevera akati izvo, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Kuti ndaakutera chisingaoneke nekuti chinooneka hachitereki. But mumanunzi Opa paakanzwa kuti handigoni kubereka murume angakurorei, akati mama muvanze ndokuparidza isati gariro isingashande isitakwenda tonororwa nedzimwe timu dziri nani. But wakaona here kuti uyu nyange akanzwa manzwiro iwayo asina kuzomunzwa futi. But akatevera chisingaoneke akati Mwari wenyu. That she was now driven spiritually. Chaari kutera chachembera achigone kubereka, but chaari kutera chinomuconnecta kune chinhu chinomupa zvaari kutsvaka. Saka mumwe akadzokera anzwa zvataurwa, but uyu aignore zvataurwa ndokubva ataurawo, Mwari wenyu achava Mwari wangu. Imi munogona kusabereka murume angandirore, but Mwari wenyu haangashayiwa nemufesi wokundipa. Nokuti vanhu vese nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Imimi mungagone kubereka zvamungataure henshi zvikarasisa, but Mwari wenyu ane vanhu kudhara. That's why I always tell people this. Kuti mukadzi uyu indaifungidzira kuti Boaz akapfimba Ruth. Senyaya ukazviverenga ichokwadi, Ruth akauya kumunda, Boaz akapfimba Ruth. But by revelation uchaona kuti pane chakaitika spiritually. Nokuti paakati Mwari wenyu achava Mwari wangu, akabva ati futi nevanhu venyu vachava vangu. Iyo declaration yakaita kuti atore munhu. Saka hasi Boaz akatora Ruth, but Boaz aitera kwaakatorwa. Nokuti spiritually you can bring things into life. So murume anonzi Elkanah, Bible rati aida Hana, and achitomupa a double portion. Indava achiinvesta kubusiness rakabroka rakavhara. The womb was closed, but the man was still interested. Chinhu chisina profit haumbofa wakaisa interest pachiri. Any kind of man chinhu chese chisina profit. Saka uchiona kuti vanhu vari kuzoinvesta kuno kuvari kudhauta. The womb is closed. There are systems dzavanotoziva kuti aiwa tibude. Hana chizvaro chake, the womb is closed, but murume ari kuti I love you and I'll give you a double portion. Ndofunga izvozvo ndo zvakanyanyorwadza Penina. Bible rati Penina aishauta, aipopota, aiprovoka munhu. But guess what? Kutukwa kwese nekudii hakuna kuzochinja pfungwa yaMwari yakaiswa mukadzi anonzi Hana. Hana, she is there to bring forth a prophet, a king, a man who anoint prophets, anonzi Samuel. Saka there was a season and a time yakuti the womb was closed, but she was still carrying the mind of God to deliver a man called Samuel. So kune zvimwe zvinhu zvekuti kuvhara kwazvakaita is not the devil, but Mwari wedu unoita zvinhu zvakafanira nenguva. Mukadzi uyu haadi kuitirwa prayer kuti the womb ive open. Nokuti akavhara the womb, Bible rabuda pachena kuti because the Lord had closed her womb, the Lord God. So kune zvimwe zvinhu zvakavhara zvaunofungidzwa ndi Satan. Uchitonamata kuti Mwari ngapavhurike, Mwari iworiwo wakavhara. You must know the same Mwari matendera kuti munhu uyu apinde mu marriage. Mwari vane chinhu chaada kuti church ione. Let me quickly finish this way. Saka wakaona kuti Hana paakazoenda kuchechi akati Mwari achinamata, Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Yeti kumba uku kune competition na Penina. Haufanira kuti ukabereka mwana osiya kuno wodzoka kuno kuzoshautwa kunzi aubereki. Unofanira kuuya une mavi 11 kuti ndakubereka uyu mukomana. But iye akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Indava giving yake iri so touching to me. Inauye kuti to create love in the family. Nokuti already asingabereke aidiwa. Saka hasi kuda mwana wekuti adiwe.
my fruits, but is the giver of the fruits. So that I would rather return the child to God. Now, already God has granted me a family. So I could drive giving because HR kuda kuzopiwa, I could drive giving yake nekuda kwezva akaitirwa. I know giving name benefits. Bible not give, it shall be given. But there is this kind of revelation in Hannah. Chirikuita kuti ape anicha understand kuti mwari wacho wakatondipa marriage yandisinga deserve, yandakato expose kwa kuti ndiri kunonoka kubereka mwachibereka, na ndiri mu marriage nemukadzi anonzi Penina ane vana hope ndisina mwana. But First Samuel chapter 1 verse 5 yati Elkanah aida Hannah, yet the womb was closed, but aidiwa. Wakambodiwa ere zvinhu zvakavhara, wakambodiwa ere usina chekuratidza kuti pamwe ndiri kudirwa izvi, kungodiwa so. Let me help you. Tine vanhu vekuti you cannot appreciate God nokuti unofungidzira kuti pamwe ndiri kudiwa because ndakanaka, ndiri kudiwa because ndakangwara, ndiri kudiwa because ndakaronga izvi. There is a level of grace yaunofanira kuappreciate. Ipi yekuti uyu nyangwe the womb was closed, she was loved. Vanhu ivavo they don't worship like vanhu vanofungidzira kuti we deserve. Uyu anotozvati atoita kuti ndidiwe marriage munomu achipo chiri tangible, atoo Mwari uyu, nokuti zvinorambisa ndo zviri tangible. Handina mwana, mumwe ane vana. Saka chinoita kuti ndidzingwe pana pachiripo, handisi kubereka. Pachakaita kuti arambe ari muwanano, akaziva kuti nyangwe Mwari wacho vasati vandipa mwana, but murume wakandipa. Mumarriage ndirimo. Kana paitonzi vakadzi vaElkanah simuka, ndinotosimuka. Mwana handina, but murume wacho ndinaye. Saka ari kutanga kuappreciate Mwari kubva palevel yekuti nyangwe pasina mwana, but iye Mwari akandipa murume, ndiye futi ane vana vacho. So akaenda muchechi ndokubva anopfugama akatanga kunyengetera. Bible rinoti asingaburitse mazwi achita sekunge ari kuruma ruma muromo. Bishop Eli vakagara muoffice ndovakataura mashoko ari very stubborn. Zikanzi mukadzi iwo uchasvika kupi wakadhakwa kudaro, inda waini ichikukurira. Instead yekuti bishop vaencourage maprayer warrior vari kutoshauta. That's why mukadzi uyu paakashautwa kudaro akanzwa another kind of revelation. Ndopa akati Mwari ndosiya mwana pano, uchimusiyirei nokuti pano hapasina mufundisi. Because haisappozi kufundisa wacho ndiye ari kutoshauta. Bishop Eli instead yekuchemaona Hannah vachimunyaradza kuti hauna mwana fa unomutamishiwa watambudzika munatakadzi, vakatoti unonyanya kudhakwa iwewe. Ndopakazoti okay, ane problem yekushaya mwana handisi inini chete, naMwari wofuti haana munhu kuchechi. Saka ndakutanga ndasorovha yaMwari, Mwari uzondipa omwe vana because still ane problem pachechi hapana munhu. Do you know kuti when you mature, even from the negative insults, you can get a revelation inokupusha faith in life. Murume unonzi Adam, dheira akadiscover kuti mukadzi wake anobereka, idheira akatukwa mugadheni. Mwari vachitaura kumukadzi vakati ndichawedzera marwadzo pakupona. Adam ndovaudza kuti anotobereka naye nokuti pese avaingogara ka. That's why vakatanga kubereka vana vabuda mugadheni, nokuti angasingazoti anobereka. Akatozvinzwa dheira vakashautwa kunzi increase labor in child bearing. Atambisa munhu. Did you know can one a certain dimension of grace, you can turn the negative, you can build that to the positive. Alright, munhu akatukwa achibuda mugadheni, you eat out of sweat. Iwayo mazwi ukatora sekutukwa kutukwa, but get this revelation. Kana munhu atukwa odzingwa mugadheni, onzi out of sweat you eat. Ende kwauri kuenda kuchamera minzwa, hakusi kutukwa. Nokuti Mwari vari kutoti nyangwe kuine minzwa, but eating for you is a must. Sakurati hakuna minzwa ichakutadzisa kudya, uneziya richabuda rinogona kudefeata minzwa iripo. Kurati munhu haana kutukwa paibuda mugadheni. Imagine Mwari vari kuti kumukadzi ndichawedzera marwadzo pakupona. Kurati uchirwadziwa uchitopona zvako. Marwadzo aripo zvako zvichiita. Hakutukwa munhu. But usaone mamanzi wako nzoshuwa munhu akatukwa akandichawedzera marwadzo pakupona. Hakusi kutukwa. Kuropa fakwa. Kunzi nyangwe zvichirwadza sei unopona. Nyangwe zvichiurema sei unobata zvinhu zvako. Iwewe kwauri kuenda kuchamera minzwa, but out of your sweat you are going to eat. Somebody put even the thorns, they don't have power like your sweat. Your sweat can guarantee you food in the midst of stones. Yeah. So man was not cursed.
Why am I saying man was not cursed? Nokuti munhu paakatadzira Mwari vakauraya gwayana vakapfekedza munhu. Gwayana isayo kumatewe isaine kuti pane mhuka yafa. Saka panofa mhuka pane deuka ropa. Saka ropa rakadeuka riri pakati paAdhamu naMwari ndorinoita kuti Mwari vakatarisa Adhamu. Bible rinoti when I see the blood I will pass over. Mwari vakauya kuzotuka munhu kuti pakaita ropa regwayana pakati. Instead yekutuka munhu aitonzi uchachi. Kureva kuti kusadya itori imwe dimension. Mwari akakumbuka unodya. Kunza kaza. Mwari vakatsamwa zvekuti ndotsara munofana chikafu. Muchadya. Mwari akakumbukira mukadzi anomutsara uchabereka vana. Uchirwadziwa uchibereka. Kureva kuti zvimwe zvinotozoitika izvi asi Mwari. Nokuti iye akatsamwa pane zvaunobata. Pane kakudya kanoitika nemhuri dzinoitika. Wakatukwa kudaro. Why? It shows that whenever there is blood between men and God, man is justified. Munhu ana kutukika mukadheni. Why? Nokuti pakangodeuka ropa remhuka. Ichokwadi munhu akapfekedzwa matewe. But ropa rakapfekedza sini. Matewe akapfekwa nemunhu anotauridza kuti pane chakafa. Saka munhu kana akanzi zviro kwazvo ukadya uchafa, munhu asiri akafa, pane chakafa munhu adya. Death sentence yanga isina kuiswa kumhuka. Yanga yakanzi munhu ukadya uchafa. But munhu paakadya pane mhuka yakafa. Saka Peter paakachibata akati the lamb was slain before the foundations of the world. Kureva kuti Mwari pavakatarisa munhu through the blood, man was justified. It's the same ukatenda muropa raKristu rakadeuka pa Calvary. When God sees you through the blood, you are not cursed but blessed. When I see the blood I will pass over. Arine ineweka. Nokuti ropa rari padoo. Iwo kana ukanzi kutoita zvisirizvo. As long door rine ropa watopinda. Ropa rinokavhira poor character. When I see the blood, aona kuti nyangwe ropa ndikariona but aona kuti vanhu vacho vari kuita sei. When I see the blood, change outside. Even mukati mune murume akurova mukadzi, anosurova mukadzi kwakanaka. Achirova mukadzi but padoo pane ropa. Mutumwa hati but mune fight mukati. Angwanzi tsano mukangoona ropa siyanai nazvo. That's why I always tell people kuti sometimes tine wrong understanding yegospel. Indafuta kuti inonzi kutendeuka kusiya zvivi. Gamba kutendeuka kuuya kuna Jesu anosisa zvivi. Nokuti mukatoona wasiya uchiuya hausisina need yekuuya zviri kuita uriko. Aizve. That's why Jesus said, I will make you fishers of men. You don't make yourself. Ini ndichakuita musazviite mega nokuti pamunotry kuita mungazvigoni. Ask Peter. Peter akasvika muGetsemani achine bhemba. KwaJesu ariko but bhemba anaro just in case. Zvokunamata zvikaramba tocheka munhu. So mukadzi anonzi Hana ane chaakabata kuti even ndisina mwana handamborambwa murume ndanga ndiinaye. Ene Bhaibheri robuda pachena kuti Elkanah loved Hannah. Ko unodiwa sei usina mari fruits kana zvinoita kuti udiwe. Ndo paakadiscover kuti Mwari vakandida kudhara vakandipa a marriage yandisinga deserve. Saka there is no point yekuti ndinyime Mwari mwana nhasi nokuti iwo vakandipa murume wacho. Ende murume wakandipa murume akatoziva ndine challenge ndine weakness handisi kubereka but haana kundiramba. So giving yake haisi driven nekuti pane chichaitika, iri driven nekuti pane zvakatoitika zvaagona kunotisa. Tine munhu ari kuti Mwari akandiitirawo zvakanaka ndichazodai. Yeti chimwe chakanakisa chaakakuitira ndechekuti uchovhe kusvika nhasi. You know that life is a gift. Bhaibheri rangu rinoti kune nguva yekuberekwa nenguva yekufa. Kurarama hakuna time, inyasha. There is time to be born and time to die, full stop. Time to live. Iyo original plan ya Mwari haisi long life. Original plan ya Mwari inonzi eternal life. Long life imindset yemunhu kuti ndambochovha. Original plan ndeyekuti whether wachovha hauna gamuchira Jesu uve neupenyu husingaperi. Saka Lazaro paakanamatirwa akamuka but akazofa futi. Haakuka Lazaro.
ukatoenda nzoti akaruwa pasi kudhara. Why? Nokuti the best yaakawaniswa is internal life. Maybe I need to preach a little bit on this one. Jesu akaudzwa ari kwaari. Zanzi shoko rakaenda ari, and he stayed 2 more days there. Ndokubva azoti varume ngatiendei tonomutsa Lazaro. Akatanga atarara, vakomana vakati aiwa hakuna kurara kwakadaro, ndovazobuda pachena ndokufa kwamunotaura zanzi handei. So akaspenda 2 more days ariko, ndokuzouya asvika ndokubva audzwa futi hanzvadzi dzacho kuti titone 4 days taviga munhu. Ukakompleta this number of days, 4 days ne2 dzakaspenda kuti notipa 6 days, ende munhu akasikwa on the 6th day. Kurati yakapiwa Lazaro haisi internal life, recreation. Nokuti munhu paakasikwa akasuka day number 6. That's why Jesu akatouya musi wechi6 nokuti 2 more days he was there. Adzoka akanzi ne 4 days taviga munhu. Inonzi internal life haina basa kuti uchafa, nokuti even ukatofa iyo haife. Inokupa revival of the body. Eukana ari kuramba achida mukadzi asingabereki. Bible rati aimupa a double portion. Zvakapetwa kaviri. He is a prophet. Zvinhu zvaari kupa mukadzi uyu kuti anopa kuchurch a double portion. Zvaingoprofita kuti iwe, although you are barren today, but chauchabereka chine double anointing. Nokuti Samuel harisi 1 book. Randaverenga i1 Samuel. Kune rimwe ronzi 2 Samuel. So prophetically ari kumupa the calling of the boy. Somebody's not telling me. Samuel kuna 1 Samuel na 2 Samuel. Kurati pamwema twins. Saka murume wacho paimupa double portion. Aiprofita kuti une twins ako chikora achina kana basa kuti hausi kubereka. But in the spirit I see double. Saka Penina ingopopota achituka zvaari kuita. Inzwa. When you are pushed by Penina, you will miss your mark. Life haisi competition, revelation. Hauna munhu uri paresi naye haisi competition zvachosa. Nokuti Penina akakupusha, ukaita mwana unouya naye kumba kuti Penina abate shuwa kuti waberekawo. Chakaita kuti asiye mwana, ari kuti I'm no longer moved by competition, I now got the revelation. Zakeo did this. Zakeo ari mfupi aida kuona Jesu varefu vakamudzivisa. Chakaita kuti varefu vamudzivise, iye ndiye aita mistake. Ari kuya mucompetition yaakaruza kudhara. Nokuti already kana akanamata sei mupfupi, kana akatsanya avarefu hazvichinji. Saka competition yapinda Zakeyo anga aleka revelation. Paakazobva pavarefu abva mucompetition, ndakanzwa kuti naJesu zvakaonana. Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaka through competition hauzvibati kusvika wane revelation. Zakeyo akamira pakati pevarefu achida kuona Jesu, akakundikana, akabva mucompetition, akamhanya mberi, akanokwira muti womuonde. Asiri akadyara muti iwoyo, hauna kudyarwa musi iwoyo, wanga wakangomirira kuti tsano wauye. Osari kune zvinhu zvako zviriko so, inyaya kuti uri kukwidza pasina zvinhu zvako. Varefu havambokubereka but muti haurambe. Muti wandiri kutaura is the power of the cross. Vanhu vanogona kukuresista but the cross can lift you up. Nyasha dzepaCalvary dzinokusimudza. Paakaenda pamuti haana kunegotiata nawo, ndoda kuonawo Jesu tisimudze. Uri ready, utori planted for that. Your problem yako kutsvaga hope kuvanhu uchisiya the cross. Ukaenda kumuti, power of the cross can lift you vanhu vachiramba. Vakuru kune muti wakamirira kusimudza vanhu nokuti vanhu vanorambirwa nevamwe. Saka akamhanya ende haana kutoboti ishe varamba kuti ndikuonei, ndaonai kumberi, haana kubhuka. Haikubhuka ndedi, haubhuke. By revelation you have already booked. Akangobva ipapo akamhanya ende haana kubvunza kuti muri kuenda nerodhipi kana mabva pano. Why? He has got a revelation. Aiziva rodhi inoenda naJesu. Nokuti Jesu akafanana baba wake. Mwari pavakauya mugadheni vachitsvaga munhu, vakaona munhu ari kupi? Kumuonde, akapfeka mashizha emuonde. Saka Zakeyo mutadzi muJeriko andoziva kuti vatadzi ndo vakaingwa naJesu. Saka iye kana achitsvaga vatadzi ineche yababa wake, haanotopfuura nekumuonde, anoziva kuti kune one ariko. Saka Jesu akatanga kuenda ndokubva asvika pamuonde. Zakeyo haana kushedzera kuti mudhara ndiri pano, vakomana vangu vandikuwadza. Baba roti Jesu achisvika ipapo ndiye akatarisa mudenga. Kurati Zakeyo aitsvaga zvinhu zviri kumutsvaga. Jesu atarisa mudenga ndopa akati Zakeyo buruka. Haana kubvunza vanhu kuti ndedzipidzi. Ozati uri kutozikanwa.
Zakayo buruka tiende kumba kwako. Shona chaiyo muenza akoke muridzi wemba kumba kwemuridzi wemba. Jesu anokuita chivanhu akaita umwari. Chivanhu unotokokwa nemuridzi wemba kuenda kumba kwake. Patiende akati buruka da kuenda kumba kwako. Statement iyo iri weird but zvainongoreva ndeizvi. Zakayo paakamhanya akakwira muti womuonde ndopane nyaya. The kind of tree matters most. Why? Nokuti nyika iyo haina muti one type. But akasarudza muonde a certain type. Why? Muonde na iye vakafanana. Nokuti Zakayo ari panze anoda kuona Jesu. But mumba make ari corrupt ane mari dzevanhu. Saka paakwira mumuonde, muonde akatsvuka kunze, akanaka anoattracta. But mukati ari corrupt nemashoshe. Saka Jesu anoziva kuti nyaya ndeye mukati. Ande kumba nokuti pawotoenda pari kutondudza kuti muti uyu ndo type yako. Mukutapirirwa avhangeri ronaka. Vakaenda kumba vako vachidya. Jesu anamboparidzira kuti basa kuba mari